ishara zvehondo. Anobva zvondo uyai pano. Ndiwona wana ari South Africa. Inotenda ishe. Ndiri kuona akagarira tirakita. Akatenga tirakita pamurumbu. Inotenda. Achasainirwa mapepa ake. Ekuti tirakita iye kuZimbabwe. Ndozvamutumira pano. Saka kana waonete una mari, unoenda kumushonga ere? Saka waitei? Ndinoti wayambudzwa ishe. Kana kuenda kumushonga. Ndiri kuenda Afrika ishe tirakita. Aiwa daziri wimba. Ndinai sakata nyika. Anda kuja basa la babongo. Ashila ba anda basa le company. Kuzwana ndiziva. Nenda na osondo rese. Ndo tsoka navo. Amen. Vachishika mabasa so. Vanoti manesoro pamamuri ava makanonoka kupedza basa. Chenda yekumba. Ivo vachangosvika. 1 week usipo. Ndobvunza wakasiya basa rezurova. Vakanonoka kupedza mani vakaneta. Uchidzokera kumba. Ayo dali lewo parwendo. Amen. Ana Richard nenda na kuzombe. Amen. Andakaro kaonesenzera. Nana uji. Vakatiti baba tiri pabasa. Ndatuma mazuva matatu. Osi ndikutuma wana kuzombe wana baba. Ndikutuma wana uji. Ndiri kutuma ipapa. Kana vakagadzirira. Uri wana wamore. Amen. Vakatiti ne mazuva matatu tisiri kubasa. Ndiri manager, ndiri murungu. Ndiri ini muru arara akashika achidai kugalaito kuruse kikubuka sira ndipapa abe ruvaramo abe auya arapa tekawe abe uya ari papa samba tasainwa the hearing kuti uri kuti kudi ndodayo komuru kumnekere anga ari pona abe auya pana ashina gore zatuka abe kana watende ito kurumpatisha wazizwa yali kubisa zibepo yali kubisa munyama ijaura nyayo ijaura nyaipi ipo mina kufamba mwanangu izosaenda kule ndindo famba leo gara pasi ndini ndilewe ndinda kunaidza pano amen hakuna anokudya hakuna anokuponda ndiani ane bhodhoro muruoko bhodhoro kwese rekubata asine tsaona rekuita tsaona obva abuda nepadashboard abuda nepadashboard okuwara zvakanyanyisisa asi vaibva kunyaradza asi nyaradza pamamulini asi pamamulini vandiri kuona vakafaone tsaona naona uchiita tsaona naona uchibuda nepadashboard naona uchisara bhodhoro muruoko uye pano Mwana mkazi azogere. Uyapa kana ndio mkazi azogere uyapa. Kana wani mkazi ari kupengereka. Ari kuhura chiro chumuda uyapa. Ari kuhura chiro chidi. Uyapa iwe. Chiro chigere naye uyapa. Akona kusesa iwe. Uri wana kamore. Vana mai vari kushandiswa vari kumuka vachinese vane varume ine mugwadzi rababa wakasika kana uchimuka uchisongone murume asi nebasa kuti nemurume kana tahuna tati kana uchimuka uchisongone murume uye mugwadzi rababa wangu uye ndisasise netumona baba uri wana kamore uri wana kamore ndapiwa na baba. Tell them
mwana wa Bhoto ari kupi? Terera pauri ipapo. Muchibva kunyarazi. Ndopo makaita tsaona. Iri nyaya yekuti mukati memusha baba wako iwewe akafa ari nesabhuku. Ichokwadi. Chibva ipapo. Baba ndinoda kuita sabhuku. Ndo makazoita tsaona. Muchibva kunyaradzo. Terera zvishoma. Mwana mukomana anova umwe chete asara munyika muno newana ari mujare. Terera zvishoma. Ndinonyenda udzwa mwana mukomana mukuru wamumba menyu wauraya baba. Wabva kuuraya baba wauraya baba mudiki. Wabva kudaro saizvozvo mune mukomana akatiza akati ndiye ndingakutevera atiende South Africa. Ndokunoenda ikoko. Ichokwadi. Ndokubva apiwa mhosva yekunzi akarobha. Ndobva anzi attempted. Ndobva anzi izvo une reti inayo ava negore nehafu ari muchizarira asati atongwa. Pamekataurira bhundi vavasabhuku ndivo vakati ngazvizvire ikoko. Ichokwadi. Hamuzani mariona dare ine utongi. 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 Kuti vakapiwa tsamba nevakomana vangu. Ndikuti vakapiwa runyoro. Vakanyorwa zvanzi nababa. Baba Magirasi vati uendine matenewe. Pinda mugwanza rababa wangu. Pinda mugwanza rababa wangu. Jerusalem. Jerusalem. Amen. Inamo igo, inamo izingabere. Yenamo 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 inamo igo, inamo izingabere. Nazvizwa. Ndine chipo ichi. Ndine Chipo. Ndine chi? Chipo. Achitarire one. Munhu wese apfugama atarisa mabhesuwa. Munhu wese pfugama utarire mabhesuwa. Ndapedza kunamata zvombe wobva waenda. Ndichakutungamirira. Ndine chi? Chipo. Uri kuchiona here? Amen. Ruvara rwamama. Amen. Ruvara rwamare. Amen. Ndine chi? Chipo. Chevatema. Ndine chi? Chipo. Unajara kudya zvidi zvekupamba. Haanzwe kurwadza kwani? Kwasva. Anongodya. Ongoparadza panodi. Asi kana nhamu yazouya manje. Anobva atawa ndina ndiye rugare rwakadai. Akutanga kuti zvaangaina zvese zvekupamba. Dimambo,
Tazororwa nani? Ani mwana mdikitaurai. Vaenyu vakatazororwa nani? Nyadze ndingodzoka kuti vana vakatazororwa nani? Vakatadza kurorwa nei vana tete vangu vakatazororwa nei? Viola harioni denga. Enda haachitokana sadza panyika pano achifara. Angamire panzvimbo yangu inini kurotsa muzukuru wangu akamira panzvimbo yenyeko yaritete wemwana. Yaritete wemwana. Mira panzvimbo yaniko akamira satete. Akamira satete akambomira sambuya ku. Ndati Viola. Nevana vake. Vachafa vachitambura. Ene mose muchaita maromba akadzidza. Ndisaka tisiri kuenda kumabasa. Ko basa raro rachira kaita se. Basa raro rachira kudhota rakaita se. Tsanangura. Tsanangura zvikubuya zvatopera. Tsanangura. Iye anoda kunditira masentence pamari yake yanenge ashanda kuti mbuya handikupei cash. Achimbo cash yacho angaiwane. Kubasa zvo. Kwaimukira achienda kwabasa. Kupi kwaipiwa cash? Kubasa. Kupi kwaipiwa cash? Cash yaipiwa ani gorero. Ichipetutwe ndani kwaipiwa cash. Ega orega kundirangarira ini mbuya wake. Saka mukati basa ngaripere manje. Kana tenesi dzatenga dzabvaruka ndotofamba netsoka. Muzukuru achienda basa. Ndiega here muzukuru. Ndiega here. Hamuna vamwe. Kutsungai makamita se. Paenda kapedza naye kare ndirini manje. Kare. Makamita sei? Ndozvanda kuziya. Ndoda kutomonya. Tomonya chai. Ndotomonya mutsipa. Ndisaka achigara chirwara mutsipa murwaisa. Nauna mubvunza. Ike zvino chirwere chainacho chamunoti ane chirwere cheAIDS ane chirwere cheAIDS. Ndini ndakamupa. Makamupirei? Ndakamupa. Makamupirei akatasi. Atipirei. Anoraramire. Aiwa atipirei. Samfara kurarama. Wosaka motoita mwana wamudevere manje. Ai mudevere akatadzira. Mudevere akantorera mwana wangu. Maida kutorwa nemwana wenyu here. Maida kutorwa nemwana wenyu. Aifanira kundichengeta ndakamuendesa kuchikora inini. Ndishingirira akaendeswa nemwana endeswa nani? Uri mwana mudiki usandibvunza. Ndozvandida kuziya manje. Nyaya dzenyu dzinodzokera ipapo ndozvandida kuziya. Mamambobviswa sei pamurume wenyu? Makamambobviswa sei? Ndozviziya ndiri mudiki sitereka sindakura. Ndozvine basa nyaya dzenyu dzinodzokera ipapo ndoda kutoziya. Ndozvandikuda kuziya zvacho izvozvo. Nyaya dzacho sei dzidzokera ipapo. Makambobvirei pamurume wacho? Ndandisisada. Ndoshingirira kugara ndisisada. Saka vanhu vofira izvozvo kuti manga musingade here. Chitaura kuti buda usiye tirarame. Buda uende! Buda uende! Buda uende! Waita mtete. Buda uende! Waita mtete. Buda muupenyu hwedu tida kurarama zvakanaka. Tisiye iwe Waita mtete. kutipa urombe. Waita mtete. Buda! Ndichiripo. Buda Erika Mjuru, buda! Andife nasi. Buda iwe! Andife. Kana mchifunga kuti ndiri kurwara muchafa. Buda! Buda muupenyu hwedu toda kurarama zvakanaka iwe. Wakaita sei mata mutezorati? Ndati mataifarira kufira patsaona. Patsaona rini? Kwake kokuti anenge achingoti mwari ndo kwamusvitsai pakauya. Tsaona rini? Iwe waida taende kubasa rinyowani. Aone mari yakawanda manje. Achiregerei. Atyene mwana akazvichengeta. Mari yacho haiuye kokwe. Kupi kwanakadya mari yematai. Kupi kwanakadya mari yematai. Isiri finaro polisi ari kuronga kuti agondivigwa kana ndavo. Buda iwe, buda muupenyu hwedu iwe. Buda. Buda! Taurereke. Mos. Muganei baba. Magumba special unganditei vakawanda vakaedza uroneni mubvunzo Buda muupenyu hwedu todararama zvakanaka. Buda! chikudireiko Buda!
watu warambane. Ndinozienda ndi. Nesibashayena ndagona wani vangwarambana. Ura usiye. Anisibasharorana. Anditutarorana wangwarambana. Yakuna ngona. Awugona kubulisa sina kukupa simba. Fukama. Nakupa simba kana mama na pro. Buda ndorira mazvakanaka. Ane simba manje. Buda iwe buda. Wadadi? Kumzisa chiuri. Nalako nchimupa, nchitengera zvese. Achindisha. Kusunga chida. Ini ndinoura nevarume. Ndinoura nevarume. Unoura nechi? Anechikeshi. Apotimani. Saka. Yone mari yako ndine basa rekura mwazi. Ndine mari. Mari yako ndio usatani. Ndaite chiuri. Ndese Yes, and everything. Ndine Unachi? tapu yakazara mari. Every week ndinotumira mari. Una tapu yakazara mari. Kulipa. Lingi na bengi na kungulani. Yoga na mari. Zima. Funzeke mari. Yoga na mari yabo. Ende akaenda kuti operation yechibereko. Chibereko chake nyakachitora monyasoshupika nevana vako vanhu vese vanyatsokutorera iri pasi vana vako vane zvipostere saka musati makangwara stere mukundendera kumaprofita ii kufata handizi ende ipa handiri kumwana pamba pangu handiri kumwana pamba pangu handiri akaramba kudakurese chida kumutisa cho endibati handizisi andida kugaramba kwasekuru chaona zichaperera tichaona bibi arageze kuenda kubasa ndini anyanya kuchengeta estere chapera imi mutori vanhu vangu mutori vanhu vangu vanyakamutori vanhu vangu jesika ndotaura munoteerera iwe hanzvadzi yako namai vako kumoko ndine mari ndakaenda kuna taso kumebhori akandipa mushonga wakandipa kagadzira tichaona chakudawo chete chaunyanyorwa chii kuseka yese musikanzwa ri kuta nabrighton makaita sei makaaaaii rudaiva akachaira manje azvise masuboiti
Hey!
Mani mama maipenga. Mapora mwana wangu vatanga kupenga. Saka munopaona sei. Kwa muri zvakajeka here.
kuti mimi maipenga zvamaita ndozvakuita mwana wedu saka munonzwa sei aiwa munofunga kuti chii imimi mwana wenyu akupenga sezvamaita imi makarapiwa mukapora saka munopaona sei ndatenda haleluya ruvaro kamore namozi azvinangore rukarizi handie mudasa dzedu haleluya amen atina simba chezo tine zvakaitwa Emanuelo Julia Samba inesu baba Achi Inesu baba Inesu baba Inesu baba
Burisa ngoshosa. Azitinotumana Queen Tasha. Ndizvo. Rashida ukhona. Amuzika wababa. Abraham. Wewe masatanist siyamana. Wewe satanist siyamana. Mana wawa tenzi Michael. Wewe satanism siyamana. Wewe satanism siyamana. Kana sio watu kwa chupa. Yeah? Ah, tupesa Mungu. Wawa tenzi Michael. Wewe satanism. Yeah? Siyamana. Mana awe watenzi Michael. Wewe satanism siyamana. Mana wawe watenzi Michael. Yebo. Apamba unaye ndani. Dobra. Yupo nini? Yeah. Oh, she's mine. Asiri wako Chenzi Michael. Asiri wako Chenzi Michael. Arguite ipano. What are you doing here? So what are you doing here? It's none of your business. Leave me alone. You are here. So why are you here? So what do you want? What do you want from her? Why? Why? What do you want to do with her? Tell me, what do you want to do with her? You don't understand anything. I I said she's understand mine. you don't understand. What do you want here? Understand what? She's not yours anymore. Ana kufunduka.